a short text andinoda kushare concerning kunyengetera munamato kana kuti prayer. Bible rinoti men ought always to pray. Munhu unofanira kugara achinyengetera. Let me tell you something concerning prayer. Prayer is a picture of humility. Why? Nyangwe une zvaunogona nekuziva, but when you pray, you are actually telling God, Father, I need you in this case, in this matter, in my life. Kungwara kwangu, kugona kwangu, nema connections angu, aangarevi chinhu kana imi Mwari musipo. So prayer is a picture of humility, just being humble, to allow the Spirit of God, to allow God to be in charge over your situations. So prayer pane a line inoti thy will be done, thy will be done. Kureva kuti you allow the will of God to take charge, to take over. Une zvaunogona, une zvaunoziva. Don't just do it because unozvigona unozviziva. Firstly, you need to pray and surrender unto the Lord. Tiri mazuva ezororo in this festive season. Unoona kuti vamwe vanhu vanogona nguva ma-victims muma-accidents. Kwete nekuti havagone kudrive zvakanaka, havana kurongeka, asi iri nyaya yekungoti vangovawo ma-victims evanhu vari kudrive zvisina kunaka, then poita accident. So hasi wese ari kufa mu-accident anga ari wrong. Some they actually die vari vanhu vanga vari correct, but vadhumwa nemunhu ari wrong. So besides kuti you are a good driver, we need journey mercies. We need the hand of protection. We need the hand of favor upon our lives. Don't take anything for granted. Kuti aya ndozvigona or kujaira kuti aya ndogara ndichizviita, I know the way, you do it this way, do it this way. In every matter, in every case, in every situation, we need to pray unto the Lord. Surrender the day into the hands of the Lord. Kuti Mwari, pandinoenda kumabasa, pandinofamba, pandinofara nyangwe nevamwe, I need your hand of protection, your hand of blessing, and your hand of favor. So prayer is a picture of humility. Number 2, prayer is dialogue, kutaura kwauri kuita na Mwari. So somebody will say, but I don't hear God answering me with an audible voice. Mwari unopindana nenzira dzakawanda uye dzakasiyana siyana. Chikuru ndechekuti wataura kuna Mwari anonzwa, wataura kuna Mwari akatendeka, wataura kuna Mwari ane rudo neupenyu hwako. So toda nditiche kwenguva diki from Acts chapter 3 concerning prayer. One day Peter and John were going up to the temple at the hour of prayer at 3 in the afternoon. Now a man was crippled from birth who was being carried to the temple gate, called Beautiful. There he was put every day to beg from those going into the temple courts. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Muromo uyu une zvaaitarisira nechikonzero chekuti wanga wakagara pagedhiri, vanhu vachimupa mari muplate mundiro yaanga ainayo. So pakauya Peter and John during the hour of prayer. Why Bible ramention at the time yavakasvika kuti it was the hour of prayer? It shows that this story by revelation is a picture of prayer. So most of us prayer life yedu iri paralyzed, iri crippled. He was expecting kwakanaka in prayer, but don't limit God to an extent yekuti what you expect is the only thing that you want and is the only thing that you call an answer. Mwari vakakupa an answer iri another dimension, unogona kutova a blockage uchiti handizvo zvandakanamatira, toda kuti Mwari vaite ABC. It reminds me, or it takes me, panguva yevana veIsraeri vari kufamba naMoses, vari kunyurumwa nenyoka vari murenje, vanoti kuna Moses, taura naMwari abvise nyoka pakati pedu. They wanted God to take away their snakes. That was their prayer request.
Mwari vakati kudii kuna Moses, make another fiery bronze serpent and put it on a pole. Wese achatarisa nyoka iri padanda achararama. So people were expecting kuti kana ari Mwari anonzwa nerudo netsitsi nesu, nyoka ngadzibviswe pakati pedu. But the respond kana kuti answer yaMwari to the people of Israel varurumwa nenyoka haisi kupindirana nerequest yavaita yekuti bvisai nyoka. Mwari vari kuti naMozisi chigadzira nyoka yebronze uise padanda, anenge atarisa achararama. Sei Mwari vasina kupinda in line nenyaya yekubviswa kwenyoka idzi? Vanodzigona kudzibvisa, simba racho riripo, nyasha dzacho dziripo. But sei Mwari vakasiya nyoka dziripo? That was a picture yekuti pane nguva yekuti zvaunoda kuti Mwari itai handizvo zvine nyaya kudarika Mwari zvavanoda kuita. This was a picture ya Kristu Jesu ari pamuchinjikwa. Nyika yaipa, yaora, yaparara, asi munhu ukaisa focus looking unto Jesus, author and finisher, you can be saved. So Mwari apa raita sekunge idrama raKristu munyika iri kunetsa ine zvakaoma. So pakagadzirwa nyoka yebronze, vanhu vachirumwa nenyoka, kureva kuti matambudziko ari muvanhu anotodawo kuti iye Mwari wacho auye semunhu, iye ari solution. But solution inobva yafanana nechallenge. Vanhu varurumwa nenyoka, Mwari vati kuna Mozisi gadzira imwe nyoka yebronze. So solution nechallenge zvinoita sekunge zvinofanana. So there are times yekuti Mwari vachitipindura unogona kunzwa sekunge haisiriyo mhinduro yacho, nekuti nedzimwe nguva kune mhinduro dzavo dzinoita sekunge dzakafanana nedambudziko ragara riripo. For example, mhinduro kusituation yepoverty igiving, but giving kurilisa, kuita let go zvauinazvo. Yet kuita let go zvauinazvo uchitrust nekutenda muna Mwari, that's the order yekugona kureceive what God is about to release into your life. So most of the times pane nguva yekuti solution inoita sekunge yafanana neproblem. So munhu anopedzisira ava a blockage kusolution nekuda kwekuti mind yake agara akaiudza kuti what I want God to do is this. So during the hour of prayer, Peter and John vachienda mutemple, they met this crippled beggar. So nyaya I know tine manzwisiro atinogona kuita, but this is a picture of prayer. That's why Bible mentioned out during the time of prayer, they were going to the temple courts during the hour of prayer. Say vari kumention the hour of prayer, nyaya iri apa ine chekuita neprayer. Prayer life yedu vazhinji iri crippled. We are the crippled beggar ari pa beautiful gate. Prayer is so beautiful. I dialogue na Mwari, I sign ye humility. But what we expect tiri mu prayer, maybe I'm trying to say it, the church inoda kudzidziswa how to receive. We all know how to pray or what to pray for. But paku receive, now tinofana kusiya a room yekuti Mwari imi munoziva kundidarika. I always tell people this. Munhu anofunga ramangwana, asi Mwari vanoziva ramangwana. Men thinks about tomorrow, but God knows about tomorrow. So when God is answering you now, vari kukupindura vakatsika pa platform yekuti vanoziva ramangwana. Iwo you are expecting une mhinduro dzaunoda nekuti uri kungofungawo pamusoro peramangwana. So you must leave room, unofanira kusiya mukana kuna Mwari vakatendeka vamasimba ose uye vanoziva. Nekuti tine nguva dzatinogona kuchemera zvinhu zvisina kutinakira in the future, but zvakangonaka muna today or now. People of God, hear me very well. The challenge yatinayo, our prayer life is crippled. Nokuti the crippled beggar by hour of prayer, he was expecting to receive something. Yet kwemakore ese mazhinji aya, he was receiving that something, Mario, but he remained a crippled beggar. He was receiving something every day, ari pa gate
That was beautiful. But the challenge yakaramba iripo ndeyekuti akaramba ari a beggar. Nekuda kwekuti zvaaireceiva zvaaitarisira aizvowana, but hazvina kumubvisa pakuva a crippled beggar. Kurati tine dzimwe mhinduro temwe maanswers atinoda, but haareve chinhu zvekuti angashandira upenyu hwedu, asi Mwari une mhinduro imwe chete inopedza makore ese ekuchema nekudemba. So most of us prayer life yedu ndo shadow picture ya Acts chapter 3 iri crippled. What we expect, what we think, ndo zvatakamira kuti asi Mwari vakandiitira izvi, which means at the end of the day I can also be a blockage. Ini wacho ndinogona kuva chidziviso kana munhu unodzivisa Mwari zvaari kuda kuita muupenyu hwangu, nekuda kwekuti handisi kuzviziva zvandinoda kuti vazive uye vandiitire. Ndo zvandakamira pazviri ndikatarisira. This man was expecting to receive something. No wonder Peter paakati rise up and walk, Bible rinoti akaramba akagara kusvika paverse 7. Peter Bible parinoti taking him by the right hand, kuti akatozoda kuita kusumudzwa. Iye anzi rise, but haasi kurise, akatoita kuzosimudzwa nekuda kwekuti mwoyo wake wanga watotsondoreka, mwoyo wake wanga usisagamuchire nyaya dzekusimudzwa, mwoyo wake nemafungiro ake, he was expecting to receive something. So kazhinji prayer life yedu vazhinji iri crippled to that extent yekuti ini ndindatova a blockage to the answer that God is about to release in my life. Nekuda kwekuti kana ndarumwa nenyoka murenje, pfungwa yangu ndeyekuti dai Mwari vabvisa nyoka pakati pedu. Then Mwari vobva vati kuna Moses, make a bronze serpent and put it on a pole. So ndava yangu dzatingodzidzisano tive ne an open mind. That's why Ishe Jesu adzidzisa vadzidzi vavo concerning prayer. Vanovapa a prayer line inoti kana maakunyengetera pare pamunofanira kutaura muchiti, thy will be done on earth as it is in heaven. Kuda kwenyu kuitwe panyika sokudenga. Kuda kwenyu. Yeti inini ndiri panyika, ndine kuda kwandinoda, ndine zvandinotarisira nekuda kuti Mwari vaite. But Jesu in prayer anoti we must move to a level yekuti we surrender to the will of God. Why? Nekuda kwekuti kuda kwaMwari kwakatinakira. Will yaMwari yakanaka muupenyu hwangu, nokuti Mwari vanoziva ramangwana, ini ndinoziva zvanhasi. So pane maanswers andinoda ndakamira muna today, but ndisina kutsika paplatform yekuziva kuti in next 10 years, in next 5 years zvinomira. Tine vanhu vakaexpecta zvinhu muupenyu zvavasina kunge valegenshandise mashoko, zvavasina kuwana kana kupuhwa kubva kuna Mwari, zvekuti vanogona kurarama life iri bita nekurwadziwa kuti asi Mwari paishu Mwari ndokunamatai one, paishu hamuna kundiitira izvi, paishu hamuna kundiitira izvi. Inhau yekuti zviri matiri tiri crippled to an extent yekuti we don't know the future, we only think about the. Tine vanhu vekuti dai zvawaida zvakaintroduced naMwari mulife mako zvaigona kukukuvadza, zvaigona kutokuuraya upenyu chaiwo, zvaigona kutokusiya upenyu hwako, utano hwako hwakakanisika. But nekuda kwekuti izvozvo hauzvizive, so you have been expecting. Pane nguva yekuti Mwari vachitoziva kuti pane mweya unokuronda wemaaccidents, woita sekunge waita delay kuwana motokari yekufamba nayo, iri a way of preserving you. But nekuti hauzvizive unoita bita, unorarama uchirwadziwa kuti asi Mwari vamwe vangu vese vari kudrive, asi Mwari vamwe vangu vese vakarorwa, vamwe vangu vese vane vana ina handina. But there are things concerning your life personally zvekuti ukafungidzira kuti aiwa apa ndakanganisa apa Mwari havana kundipindura apa, havana kundiitira, vamwe vangu vazodii. A picture yekuti our minds are crippled. Tine nguva yatinoexpecta zvinhu dai zvaitika sezvizvi muupenyu hwangu, nokuti ana ningi muupenyu hwavo zvakaitikawo saizvozvo. Saka why me? God, why not answering to my call or to my cry? Nekuda kwekuti all my friends motikari dzavo vanadzo, all my friends dzimba dzavo vavaka, all my friends they are married, all my friends. So there are times yekuti when you look at others
zvinogona kushape prayer life yako. You want to be like others. We are different. We are unique. Purpose nedestiny zvakatosiyana. So tine mabasics eupenyu atinoti tikatarisa kuti uyu ane mhuri yake, ane imba yake, ane motikari yake, ane vana vake, anofara, anodii. We are different. But sometimes mind yedu kana iri crippled, unonzwa sekuti aiwa zvisi mufundisi, but why me? Why my case? Dai nyaya yangu yagadziriswawo apa. Unayana ningi zvavo zvinoita. Tinonamata one pa same church, tinonamata tese, tunoita maprayers, mafastings tese, and zvavo vachikomborerwa and zvangu vachiskuita. God is so faithful. Tine nguva yekuti murume he was expecting to receive something. That something did not come. But Peter introduced someone to him in the name of Jesus. In the name of Jesus, rise up and walk. Akabva pakuva a crippled beggar. Akava somebody who can stand on his own. So dzimwe nguva imari chaiyo isina kuya muruoko rwako yoya expecta. But Mario yaigona kukusiya uri crippled. Usina imwe mind inostretcha nekufunga nekuita zvimwe zvinhu zvikuru. Kune pressure mulife yakakunakira to move to a better stage. Pane pamwe pekuti vanhu vanoita sekunge havachakuda, havachakufarira vakusiya. Yet Mwari vachiziva kuti at this stage, all right, I'll give you an example. Don't forget, we all know the lifestyle of a butterfly, and I'll explain maybe one more easy. Butterfly haritange rine mapapiro richibhuruka. Butterfly rinotopinda pa stage yekuti rinotoita segonye, like a worm. Richidevelopa kusvika rane rabreka kanonzi kakakuni, riri mukakakuni kanenge ka plastic like so, ka silk like, riri imomo, riri worm, robreka that cocoon, rapa larva stage, rodevelopa to my feathers, rozobhuruka. Kana ukasvikira butterfly richibreka that cocoon, sometimes you feel pity. Kanenge kachirwadziwa kachitsaya kari kagonye kanhu kari soft kadiki kachiedza kubreka a cocoon, riri a bit tough, kachinetseka kubuda. But that stage kakabatsirwa, ukauya nescissors ukakata that cocoon, kagonye riri kabuda easy, watorita cripple. Nekuda kwekuti pakanobreka that cocoon, kaita senge kanorwadziwa kachididi muscles. That's the only way yekuti ka strengthen my muscles for the sake ye future pakubhuruka. Kanofanirwa kugara kachibhuruka kachiflipa my wings. So the process yekubreka kakuni kachirwadziwa is a way to strengthen the muscles of that worm or of that larva. So any help at that stage will cripple the butterfly not to fly. So there are times in life yekuti uneka kurwadziwa, une system dzauri kubreka nekudini, and you begin to wonder kuti vamwe zvakaita nyore vanhu, vamwe vakangowana help yacho, vamwe vakangobatsirwa, vamwe vakangodai. Iwewe you are meant to fly. So you need to develop your muscles. You are meant to go places. So you need to develop your muscles. So pane nguva yekuti Mwari vanoita senge vasudurutsa vanhu vangakubatsire to break that cocoon. Vanoita senge vasudurutsa vanhu vangakupe that something you have been expecting. But I've come to tell you this. He's so faithful. He knows about tomorrow. Mwari unoziva ramangwana. Vari kukuchengetedza nekukurwira. Zvaunogona kusaziva kana kuunderstand muna today. Our prayer life is a shadow picture of a crippled beggar aigara pa beautiful gate. Our prayer life is a shadow picture of this crippled beggar aigara pa beautiful gate. Saying that munamato prayer life yedu yakafanana nemurume. Nyaya payataurwa kunzi Peter and John vachienda mutemple at the hour of prayer. Hour of prayer, which means nyaya yeshe iri kutera apa ine chekuita nekuti munhu paanopinda mu hour of prayer or mu time of prayer, most of the times what we expect, Mwari vakasapindura saizvozvo, vakasaita saizvozvo, we lose focus. That's why murume akanzi look at us, titaris,
kurati anga asisiri kutarisa. Paakangonzwa kuti silver and gold hapana, akati I will look for somebody. Rega nditarisa hangu somewhere, imi hamuna zvandinoda. Yet ndo dheira akafamba, ndo dheira akaregera kunzi beggar or crippled beggar. Zvakaitika during the hour of prayer, which means a super hour of prayer. Tikava ne crippled mind, tinosvika pakuti Mwari zvavari kuda kuita tinogona kuva a blockage nekuti tine zvatinoda. He was expecting to receive something. Tine zvatinotarisira kuti Mwari vaite muupenyu hwedu, ende zvimwe zvinongoshepwa nekuti vamwe vedu vakaitirwa zvipi, upenyu hweshamwari dzedu, hama dzedu uri kufamba sei. Was a life hausi munhu ari blind asina, unoonawo, unonzwawo, uri musociety nevanhu kuti ana nhingi zvavo zvakazodai, ana nhingi vakavaka dzimba, ana nhingi vane mafamilies, ana nhingi vazodai. I have come to tell you this, we are different. Zvinogona kurwadza nekuda kwokuti dzimwe nguva unenge usiri kuziva kuti dai wakapinda muarea dzakapindwa nevamwe vako, iwe hawaigona kudzibuda zvakanaka. So Mwari vakakupreserva nekuti usapinde muarea idzodzo, dzichikunakidza kuona, dzichikufadza, uchidziyemura. This man was expecting to receive something. See that something haina kuuya. Peter ndokubva in the name of Jesus, rise up and walk. A crippled beggar at the beautiful gate is a picture, a prayer. But most of us, our prayer lives, iri crippled ku area ye receiving. Prayer life yedu iri crippled ku area yekugamuchira. Why? Nekuti tine zvatinofunga nezvatinoda kuti Mwari dai vaita. Gamba Mwari vane kuita kwavo kunoshamisa, kwakatinakira. Tikasaziva izvozvo, tikasava ne open mind, tikangova ne a crippled mind, a crippled prayer life, we will spend most of our time in one place. Nokuti murume uyu mazuva ese aipiwa that something aipiwa mari, aizongodzoka mangwana acho ari the same person. Crippled beggar, receiving money but angori crippled beggar. Dheira akanzi mari yacho haisisipo, dheira akanzi racho mari hapana, asi nezita raJesu simuka ufambe. Haana kudzoka ari a crippled beggar. He was somebody different, nokuti agona kuembrace something different kubva pane chaaitarisira to receive. May the good Lord bless you. Mwari vakuropafadzei. Tive ne open mind yekuti kuda kwenyu Baba kuitwe. Imi munoziva zvakandinakira. Imi mune mufungo wakanaka pamusoro pemhuri yangu, pamusoro pebasa rangu, pamusoro peutano hwangu, pamusoro peupenyu hwangu. Kunamata une an open mind, a mind to surrender to the will of God, trusting Him, believing in Him, for He is faithful and His mercy endureth forever. Hama dzangu, ndatenda zvikuru. Mwari werugare. The place and many things concerning the birth of Jesus, but the fact yekuti anoziva kuti Jesu wakaberekwa, He became man, wakauya panyika, He was born of flesh. That fact, though it is so powerful, yandiri kurigada as good soil. Level of knowledge ikava 30%, but kutenda kwake kuri pakuti Jesu wakaberekwa. Anytime, any day, celebrating the birth of Jesus is not a sin. Icho kwadi kuti Jesu akaberekwa ndo pane nyaya. Kana tese tiwirana kuti Jesu akaberekwa akava munhu, we are okay. Musi upi, that's another percentage, that's another level of knowledge. So ndinogona kuva wrong per date or per day. Chisingaite wrong kutenda kuti Jesu wakaberekwa.
He was born of flesh. He became man and dwelt among us. Now, the kuponiswa kwangu akusipa date kuti 25 December January. Kuponiswa kwe vanhu akusipa date. Kutenda kwe vanhu hakuna kudyarwa pa day. Saka uchiona tine challenge pa secret kana pa issue ya Sabbath. Bible rangu kuna Genesis. Rinoti on the 7th day pa zuva rechinomwe Mwari vakazorora. Yaiva Saturday here? No, Mwari ine makeys. Bible rangu rinoti Jesu atara kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Regarding this statement, giving has not changed, whether Old Testament or New. What has changed? How to do it. How to do it. By law, vaiva ne pressure, vaiva ne fear. Ukasadai, ameno zako ukasadai, the divorce will come and attack you, ukasadai. But the New Testament church, Paul is saying, nekuda kwe lawyer ivapo yaichikisa nekuvhundutsira vanhu. Vandoma vaitira vaitira kudara. But in the New Testament church, it's out of love, number one. For God so loved the world, he gave. So giving must be led by love. Ukanzwa mauri iri entertainment. Church, ukanzwa mauri kuri kunzvimbo yekutandara nekufara. There is no need to be a partaker of the blessing and nzvimbo iyoyo. Because to you it does not mean anything. But ukanzwa Mwari vachiminister muupenyu hwako. Shoko raMwari richikushandura muupenyu hwako. Shoko raMwari richikucomforta, richikudzidzisa nekukusimbisa. You need to act like wise to be a partaker of the blessing. Why? Because God is speaking to your spirit, to your heart, to your mind. Kuappreciate zvikuita Mwari muupenyu hwako. It's out of love and understanding. People of God, hear me very well. What has not changed is giving. What has changed, how to do it. No way. Wakasungikana, wakaneta, usina simba rekugona kukatanura kubva patambo iyoyo. Usina power rekupfugama kuti unamate uche. Uzapane pa unotambudzika zvekuti unopera simba mukuchema. Simba rekupfugama kuti unyengetere unamate risisimo mauri. But God is so faithful. Rudo rwaMwari runoshamisa. From nowhere, 2 men just appeared to untie the donkey. Mwari ngavakuwanire nyasha idzodzo. Mune zvese zvawakaneta mukusungirirwa mukutambudzika. Help is coming. Help is on the way. The blessing of the Lord will reach you, for his hand is not short. So Jesu waprofita pamusoro pedongi riri mberi uye rakasungirirwa. Zvichida dongi iri kune kwaraida kuenda, but nekuda kwetambo hapana kuri kuendwa. Muupenyu tinosangana netambo dzakawanda. Mamiriro economy inogona kuva rope pa business rako. Waida kuexpanda, une kure kwawada kuenda, une zvizhinji zvawada kuita. So kana une ukama na Mwari une manzwiro. Why? You are part of the family. Kana une ukama na Mwari pani language ye. Jesu anoti makwai yangu anonzwa izwi rangu. Urati kana usiri gwai arizwike. Dai Mwari atipindura. Dai Mwari atipindura nyika yedu. Patina pana kumira mushi. Dai vatipindura. Mumo vataka mindura keno nonoka. Kuvarana. Anonoke. Anopindura. Mapinduriro. Anotuda maturity. Mapinduriro. Anoda relationship. Mapinduriro. Anoda revelation. Nokuti kune kupindura kwekuti anounza situation. Mubhodhira Jona. Vanhu vofungidzira kuti imhepo iyari. Chisingadiwe chikabuda imomo mubhodhi. Vanotozoona kuti aizvi tatakura timu isiriyo. So what you are waiting for?
Hausikumira kuti Mwari apindure. Wakatomira wakapindurwa. Why? Nokuti kune mhinduro dzino Mary ukasabereka Jesu watinyudza. Takatomupirwa, son is given, but we must give birth to the child who will develop to become a son. It's total nature the child kusvika a son for him to help us. Pane mari yatakamira kuti Mwari vandipe. Pawakatopiwa 1,000 iye ndipo wangatopiwa 20,000. But hauna kuita zvawaifanirwa kuita kuti isvike ikoko. Iwe waitoda amount iri 20. Mwari ndokubaza kuti pa 1,000 apo 20 inobuda ukaita izvi. Saka nanhasi wakabira 20 iyo uchidya 1,000 iyo. Ndopedza newe. Nokuti pavakapaza vakaisa munhu pana Jesu, zvoreva kuti pana Jesu paitova neroom inokwana munhu, asi kudoo hakusi kukwana munhu pana Jesu. Kureva kuti vanhu vanga vakazara, they were just present in the house, but they were not affecting his presence in that room. So munhu akava pachechi akasava muna Mwari is a blockage to others. Munhu anogona kuva pachechi but oregera kuva muvepo hwaMwari, ndo paanoproducer a character iri so strange yekuti munhu anogona kunetseka kuti asikana pachechi ndo pandakunyewa, pasi chechi ndo pandakutukwa, zvinhu zvandakatiza kunyika nekumabhawa nekupi kwataiswerawo, but ndauya muchechi the same thing is happening. True, zvinoita. Why? When people are just present and they are not in his presence, they will manifest such a character, iri rebellious, iri dangerous to those who want to come to Jesus. So kudoo kunogona kuzara pana Jesu pane mukana. So character yavaita yekubloka munhu kuti asauye pana Jesu, it shows kuti vanga vakawandira kudoo but vasiri paari, vasinei neuvepo hwake. Ndopa akanyatsoona kuti I'm fighting my own help. Help yako Mwari akaireleasa, but because of darkness you are still fighting help. Sometimes your help is your wife. Iye achitosikwa naMwari mukadzi akanzi kuna Adamu, ndakupa mubatsiri. Yeti vanhu ukaona vachinetsana navakadzi vavo vari kunetsana nevabatsiri, havadi kubatsirwa. Ndozva mukadzi achipiwa kumurume, Mwari akati find a suitable helper. Kwete helper chete, suitable. Vanoti suitable upabate mushe. Mwari anoti ndakupa mubatsiri, vati akafanira. Nokuti kune vamwe vanogona kukubatsira kunzoko, vati havana kufanira. Uri kuinzwa kai? Mukadzi wako, your wife, ndiye suitable helper. Vamwe vakadzi helpers. Saka pese paunodhila neanonzi helper asiri suitable is not from God. Diz a graça que vem da parte de Deus. Homens, cuidam bem dessas mulheres. Porque tem gabinete que a mulher foi colocada, que tem a ver com as suas orações. Sometimes that is dangerous to be married if you read this verse. Às vezes, quando você lê esse versículo, parece que é muito perigoso você ficar casado. Deus não te ouviu minha oração por causa da minha mulher. Talvez às vezes até a mulher dele é aquele que chateia muito. Mas se Deus está a dizer, é aí mesmo, fica bem. Para eu ouvir sua oração, você é melhor cuidar bem dela. E a pessoa chateia. Esse versículo é muito duro. Tem pessoas que não casaram até agora por causa desse versículo. Kufamba muchitenderera hakusi kugara, but kune results akafanana nevanhu vakagara. Sandapamidza nesokuhaya motikari. The last time wakatravela nemabhazi, this time wahaya mota and wakumbira mota yefriend. Kwauri zvinoika improvement pamafambiro, but in general term you don't have your own. So munamato wangu nemunamato wako muzuva ranhasi ndokuti Mwari
rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera muenvironment inonzi kuroja. Rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera pachikomo chinonzi kusawanikwa. Mapromises nezvese zvingataurwa, it's not enough. I need a breakthrough now. I need to move towards the real goal and the real destiny. Mwari bvisai tsoka dzangu mukuramba ndichitenderera muzvinhu zvinogona kunditandadza kundivaraidza but pasina kwandiri kuenda. Ndatenderera pachikomo chemarelationships. Achindinakidza, achindifadza, aine mapromises, but chiri tangible at the end of the year, at the end of the day, hapana. Ndagara panondinakidza, panoita zvakanaka kwandiri, but at the end of the day handina kugara panonzi pangu. Mwari vatibatsire, Mwari vatirwire, Mwari vatigonese. When man does not know what to do, Quando o homem não sabe o que fazer, it seems as if God is limited. fica parece Deus é que é limitado. But the truth is the power of God, Mas a verdade é que o poder de Deus, the love of God, o amor de Deus, is not limited. não é limitado. So where is the challenge? Onde é que está o desafio? Somebody was praying Alguém estava a orar, and was crying. estava a chorar. Things are not happening very well. Things are As not happening. coisas não aconteciam bem. And it's just thinking that is there God in heaven? Estava a dizer, será que tem algum Deus lá no céu? I've come to give you this revelation. Eu vim para vos dar essa revelação. Let me say this way. Deixa eu dizer assim. Challenges are there. Desafios estão lá. Challenges are real. Desafios são reais. But God has a way for us to overcome. Deus tem uma maneira de nos ajudar a He's so libertar. mighty and powerful. Ele é poderoso. But people need to know Mas o povo ou as pessoas precisam saber what to do. o que fazer. There are things that God will do for you, Tem coisas que Deus vai fazer para você, but there are things that man is supposed to do. mas tem coisas que os homens devem fazer por você. So if man does not know what to do, Mas se o homem não saber o que fazer, he blocks the ability of God to do things in his life. ele bloqueia. There are people in life wavaudza kunaka, wavaudza kugona, wavaudza rudo rwa Mwari, but your hand has not ministered into their lives. So they are still seated. They are not going to church. Ukavaudza kuti potai muchienda kuchechi, potai muchinamata. Some they don't have shoes. Why don't you use the right hand ministry to bless them with shoes? Varegere kuva nechikonzero chekuti aiwa handisi kuenda kuchechi because handina boots, handisi kuenda kunonamata nevamwe because handina hembe. Why don't you make a difference in this festive season by using the right hand ministry towards those whom you have preached to? Zvikuru sei your own people, your own family. Ambiya vako, amwene wako ngavazive kunaka kwaMwari, kwete nemashoko bedzi, but may your right hand help them to understand. May your right hand help them to understand. May your right hand help them to stand. In this festive season, there is somebody somewhere there anotodawo Mwari nekunamata Mwari, but pane zvikonzero zviri muphysical dimension zvinoda the right hand ministry to make others stand so that the power of God will touch their lives. Just a pair of shoes, maybe just a shirt, a trouser, for somebody to know the love of God. Ndataura ndikati, we have preached the love of God, but patasara, patakundikana, pataneta,
we have not demonstrated the love of God towards humankind. May God use you and may God use me as a vessel to help somebody to rise to a level where the power of God will reach them. But arikunza victory na pfumo rasho akabata chimbo, and the chimbo has to be against the enemy. He is raising the rod unto the Lord. Kureva kuti ari kutipa picture kuti when you worship God you can change results. Ukaneta kurumbidza Mwari, you empower the devil. Satani ana simba but angatosimbiswa nokuti uri kushaya simba pakurumbidza Mwari wako.